dzakachena dzatoda munyika medu. Takawirirana kuti hatichadi sarudzo dzine mhirishonga, hatichadi vanorova vamwe kana kutyidzira vamwe kana kumbunyikidza vanhu. Tikati hatichadi zvakare kuti kana toenda kusarudzo kuZBC kunoita kunge muZimbabwe mune one party state vachimbotaura nezvebato rimwe chete chete. Tinoda kuti vendonga vaonekwewo ipapo vachitaura kavendonga vaya kuti bekei pandonga po musharuko apetuke. Apo Gabe angari mabhara na musharuko. Tinoda kuti vakwanise kuwanawo mukana iwoyo. Tinoda kuti VMDC, National People's Party, nema political parties ese, kana Mugabe achipiwa 5 minutes, Mai Mujuru 5 minutes, Morgan Tsvangirai 5 minutes, Elton Mangoma 5 minutes, Nevamo Watunga Lumesema 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes. We want the political equitability. Those are tiri kudapata. Tikawirira zvakare kuti hakuna musoja kana mu-CIO kana mupurisa anofanira kuva nechekuita nezvematongerwo enyika. Zuro ndizuro paya masoja ndo aishandiswa kunogadzira mabhesi kumusha uko. Zvikanzi hondo yeminda. Unoti wakatrenwa semusoja, wakatrenwa semupurisa, mangoromera ako eusoja onekerwa pamasivilians vana veZimbabwe. Mukaenda kubhanya mulenge kuKongo uko, munopedzerana navo vamwe vacho vanobatwa nemaoko. Asi kana waukuya kunoku woda kuitira mangoromera isu. Wakafanana nemurume anorohwa nevamwe kubhawa, osvika kumba rapedza kumkumurwa nevamwe rorova mukadzi. Saka tiri kuti hatidi masoja, mapurisa nema-CIO ane chekuita nesarudzo dzedu. Hatidi zvakare mabhodha gezi akatrenwa kuvenga, akatrenwa nebato rinonzi ZANU-PF kuti vaite ivo vanovhotesa vanhu. Uri kutuma Dynamos kunorefura game riri kutambwa neDynamos. Zvaka zviri rongo izvozvo. Tiri kuti kana takwenda kunovhota tinoda kuona kuti mapepa acho ari kumbodhindirwa kupi ekuvhotesa acho, uye adhindwa ari mangani tichinge tiripo tese. Saka naizvozvo taita zvinyorwa zvatakanyorwa senera, takaita misangano neZEC, tikawirirana zvinhu zvina. Chekutanga takawirirana kuti bato rimwe nerimwe rinofanira kuva nemvumo yekudzidzisa vanhu kuvhota, yatinoti voter education. Tikawirirana neZEC kuti patinoita voter education hapana bato rinofanira kumbunyikidzwa, munofanira kubvumirwa kunodzidzisa vanhu venyu kuvhota. Tikawirirana kuti panenge pachidzidziswa vanhu kuvhota hapana posa, hapana aipa. Asi takazoona kuti vamwe vachida kunodzidzisa kuvhota pakava neposa, pakava neaipa, pakava nekusungwa. Takawirirana zvakare neZEC kuti taakuita voter registration panyowani, tikabvumirana kuti taakuita biometric voter registration system. Biometric zvinoreva kuti iwe chiso chako nemafingerprints ako zvinoshandiswa kugadzira gwaro revavhoti. Zvichibva zvanakira zvinhu zvitatu. Chekutanga, zvakanakira kuti akafa haatoreke pikicha, saka haavhote. Chechipiri, tinenge taakugadzira voters roll nyowani, saka tabvisa raComrade Mudederia. Chechitatu, panenge pachigadzirwa biometric voter registration voters roll tese tinenge tiripo. Takabvumirana kuti ma-political parties achaisa ma-voter registration agency avo.
kuti tione kuti zviri kurejetswa zvemazviro kwazvo here. Tikawirana zvakare kuti ma-BVR kits aya anoshandiswa kuwerenga fingerprint nekuita zvese zvekuti tigadzire biometric voters roll anotengwa neUnited Nations. Achanotengwi nevadiya vana Mugabeba, nokuti tikasira vana Mugabe vanonotenga kuChina, vanonotenga kuSingapore, vanonotenga kuAfghanistan, vanonotenga kuKazakhstan, vanonotenga ameno kumwe kuya kuIsrael kwavo kuniku. Saka takazviramba izvo ndokubva tabvumirana nehurumende yacho nezeki yacho nemapato ese kuti zvichatengwa neUnited Nations. Saka pakasarudzwa, pakanzi vanhu applyai, vakaaplya, vana Museyamo vakaaplyawo, munhu wese ari kuda akaaplya. Ndokubva kwashortlistwa vanhu 13, makambani 13. Pamakambani 13 ipapo tese takadaidzwa nezeki nemapolitical party ese kuti tione mazita emakambani iwayo. Tikamaona mazita emakambani iwayo, tikawirirana kuti kuchasarudzwa watatu pakati pe13. Vatatu ivo vakasarudzwa neUnited Nations. Zvino hapanoi pasarudzwa vatatu vaya vanga vachidiwa nevanhu waya havana kuwanikwa ipa. Wakangoona kuti rakambonyoriwa rikadzimiwa, saka shamwari dzavo dzafoira. Hurumende yakabva yasumuka ikati hatichadi kuti United Nations itenge mabiometric kits, takuda kutora mbune. Ndopa nenyaya hombe ipapo, nokuti vakuda kutora kuti vagopa shamwari dzavo, vakuda kutora kuti vagopa vanhu vaya vanotibira sarudzo. Saka tiri kuramba ipapo vana veZimbabwe. Saka takaramba takatsikana nezeki kusvikira mai Makarau vati hatichadi kutaurana nemapolitical parties. Vaka-announce a disengagement from the political parties ZEC platform. Varamba mai Makarau, ndopatakaita demonstration yeGoreria. Ndokubva tati semapolitical parties, chekutanga takunyorera Makarau tsamba nezeki yake kuti kana wati unoda divorce, nesu tinoidawo futi divorce. Ndokubva tati zeki is unsuitable, haikwanisi kuva referee kuma-elections eZimbabwe. Saka isu takaendesa demand yekuti hatichada ZEC must disband. Kana zeki yabva, takuda kuti zvichiranwa neSADC, neAU, neUnited Nations. Ndo zvatakaendesa ikoko. Vakanyora vakataura vachiti hazvisi pamutemo, hazvisi kupi. Muri kutiudza kuti hazvisi pamutemo, tiriso takagadzira mutemo wacho, makanganwa here. You can never address us, you can never advise us on what is constitutional over a constitution that we made. We knew what we were writing about, and what we wrote was ZEC will be independent. ZEC should be independent. The moment ZEC ceases to be independent, it ceases to be constitutional. And what ceases to be constitutional cannot have constitutional protection. Saka ZEC hakuchinaba. Vanokudzai kuti hazviite kuti dzimwe nyika United Nations irane ma-elections eZimbabwe. Vakangana kuti zuro ndizuro paya muna 1980 ma-elections akaranwa neUnited Nations. Sovereignty yangaenda kupi? Independence yangaenda kupi? Naiwe Mugabe, territorial integrity and sovereignty of the nation yangaenda kupi?
Zimbabweans deserve a second independence. Yes. Zimbabweans are as unfree as they were in 1979. Yes. They are as oppressed as they were in 1979. Yes. The only difference is that the oppression has changed the color. Yes. And this oppression is more debilitating because it is an oppression of black men by black men. Yes. Black women by black women. Saka Zekia yakazonyora takaita zvinhu zviviri, takaenda kumatare nezuro ndokupai marizautsi acho. Zekia yakazonyora tsamba mbiri. Tsamba yekutanga Zekia yakati ngatitauriranei. Tsamba yechipiri zvikanzi neZeki haisi hurumende yatora, ndisu Zeki tatora, saka hazvichatengwi nehurumende, tisi tiri kutenga. Asi tichadzoka kunotasa listi iya ye13 iya pane vabiya vaya. Ndiyo reply yakabva kuZeki yatinoda kuti tikutaurirei pano kuti Zeki has behaved like ZANU-PF. Nokuti takaongorora Zeki iya ndokuona kuti tsamba yayo ine zvinhu zvisere zvaisingataure. Tsamba yawo number 1 haitaure nezvemhirizhonga kuti vanokonzera violence vanofanira kuitwa sei. Number 1. Number 2, tsamba yawo haitaure nezvekuti vanoshandisa chikafu chehurumende kukambena vanohimwi. Number 3, tsamba yawo haitaure kuti ma-CIO nemapurisa nemasoja vachakambena here, vachabvumirwa here. Number 4, tsamba yeZeki haitaure kuti madzishe nemasabhuku havabvumirwe kuvhotesa vanhu. Number 5, tsamba yavo haitaure kuti ZBC yakuzovhurirwa munhu wese. Number 6, tsamba yavo haitaure kuti patinenge takukambena papresidential election paya Mugabe anotenderera nehelicopter dzehurumende, anokambena nemari yehurumende, asi vana vamuponda vanonzishandisai mari dzenyu. That inequality the Zeki letter doesn't address. Zeki tsamba haiadrese kuti kana takwenda kuma-elections tinoda presidential debate, kuti vamugabe, kuti vauya vari muchikopokopo, kuti vauya vari mubhazi, kuti vauya vari mumota, kana kuti vauya vari mucheya yavo, vanofanira kumira nemamwe ma-political leaders tozva zvavanoda. Saka tichitarisa tiri kuona kuti tsamba yeZeki kuri kuti kuimaka ndiri kuona kuti i2 out of 10 haina kukwana. Saka ndo zvatazokuudzai kuti ndo zvakabva kuZeki izvozvo. Ndokubva taenda kumapurisa tikati tinoda kuita feedback yedu tichiudza vanhu nezviri kuitika kuvana veZimbabwe. Polisi ikati munokwanisa kuitaura zvenyu asi muri kuFreedom Square, hamubvumirwi kuAfrica Unity Square. Polisi ikatiudza zvakare kuti hamubvumirwe kudemonstrata mutaundi nekuti muCBD. Saka isu takati kupolisi hatibvumirane nazvo, asi tichanonzwa kuruzhinji kuti runoti kudii. Chekutanga zvatiri kuda kuti ma-elections agadziriswe asati zvagadzirwa. Saka isu tiri kuti fire handei kuno tinodemonstrata, tinoita ma-public meetings, tinoita ma-rallies, tinoita toi ipapo pa-city center paasingadi, tinoita misangano pa-Africa Unity Square ipapo pavanoramba, because that is our country too. That is our Africa Unity Square too. That is our city center too. It's not a ZANU-PF city center.
ende tiri kuti we shall never allow discrimination of a black man by a black man. Vamwe vanonzi 1 million men vanomacha taundi rese, isu torambidzwa. Ipapo tinoti nada kamarada. So today we say, today and now, that we will not allow discrimination. So number 1. Number 2, we will not allow Mugabe and his government to abrogate our constitutional rights. Yes. He is the one who signed the law. Why is he breaching the law? And who is he anyway? Zvino tudapano kuti kana takutaura kuno demonstrator. Chiri kuno demonstrator musiti senda macho. Chiri kuzoenda pa Africa Unity Square yacho. And the pose tinoipa rimwe zita Africa Unity Square. It's Itai